Zitene ami komanda anselim Sanyatwe. Mbuya vachibuda vachitaura mashoko ediscipline. Atikuona kuti aiwa vari kuti vakomana vemilitary vanofanira kuva nediscipline. Panguva yatiri kuona kuti aiwa succession aiwa iri kunetsa nyika yeZimbabwe. Tichiona aiwa vanhu vari very influential in the ruling party. Aiwa tichiona kuti vachita kupokana vanhu yesucccession. Sanapinda mashoko amuda nyoko panapa kuti vasubscribe olike or turn the bell up. Tipinda panapa muthe manika post vanobuda nyora vachiti ZNA commander speaks on military discipline. Drew activity fosters a deep sense of discipline among a coterie of other ethical mannerisms crucial in military operations. Zimbabwe National Army ZNA commander Lieutenant General Anselim Namu Sanyatwe is said. Tumashoko anouya pana vatonda Sanyatwe achiratidza kuti aiwa vakomana vanofanira kuva nediscipline. Kana muri vakomana vemilitary kana vearmy munofanira kuva nediscipline. Nekuti this discipline it is crucial in military operations. Mashoko anouya achitaura patoona kuti aiwa panguva inoyi anytime tiona nemathreats pamwe anokutaugwa achibuda achitaugwana navp wachiti anytime they can signal a coup kana zvinhu zvakamira sei. Mashoko atoona kuti panapa Anselim Sanyatwe ari kuya achidaisa runyararo achiti aiwa kana muchinge mava nediscipline toona kuti aiwa nyika yedu inova stable. Nyika yedu aiwa ino hamuzomboiti maconflicts kana kurwisana kana kudekwa kweropa. Mashoko anotaugwa panapa Anselim Sanyatwe. Tunze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pemashoko ake. Pinda kune section yedu musanganosubscribe oleka chinotonda bele.